chichaitika pakati penyu naTami Moyo, or it was just art? Yeah, chandingodira the majority of people want a lot of questions but few answers. Saka izvozvo zvoita ndirambe ndi kumberi kwawo. You understand? Because unoona kuti pau yekuti yaTami Moyo. So ngaita nemazvisha yakatenderera and yeah, asambomuona zva. But azvireve kuti ndomuda ezve love relationship. Or it was just a song? It was just a song. But song indakaita because ndomuda. Girlfriend yangu in the portrait kamba mangu. RaTami Moyo. Raripo pa that video. Exactly. Iro rimba mangu. Adakatoka kanva zvakanaka. Unonzisa. Musikana wangu inini akabvisa portrait iyo mamangu over ari peace. Sezvo akafanira kuti abvisa moyo wangu over our peace. Moyo ari pamoyo. Atori pamoyo. Ira. Zvekuti even akaita boyfriend handiti. Boyfriend yacho ikati kana ndikaona chidaka ndakakushungurudza ndisikazori nyaya chatangira papi even ndikasvika ine argument wati tu ndikotora side RaTami.